Sanibonani, sanibonani mhuri yeZimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa paZim Reality ITV pandirongwavha ngwavha malatest, pandirongwavha ngwavha nyaya dzinenge dzichipisa. Eh, muzuva ranhasi tine nyaya yanda kuti ndikuudzei, ndine nyaya yavamwe masister so, vamwe mhoms so vakwanisa kucrossa Ah, muhora munhu uyu boys akwanisa kukurosa limpopo achiswima zvake eh, achipesana nemagarwe nemakarwe eh, nemacrocodiles ah, wakaipa mazimbabweans ah, ini ndamatadza zvangu sada kubatidza vhidhiyo racho murionawo haisi friction haasi mafanisa eh, zvinhu zvikutoitika chaizvo chaizvo andika eh, saka ma1 takuplayerai muchiona zvenyu muchinzwa zvachiitwa even vamwe vanhu magest evamwe vanhu avanga vachiratidza kutora ungaratidza kuti vari kutovhunduka vari kutotya vamwe vanga vachiti munhu vamwe vanga vachiti haasi munhu saka zvachaita panapa ndichakuplayerai mubva maona muchiita muchiita se tikupozirai munyatsokwatidzai munhu paanenge ari chi paanenge ari saka right akatotsika pasi akatotsika pasi auyu muhora aiwa ndi actor ndi main actor. Buza zvekutaura nevanhu hanzi uyu mwana anorema uyu haa zveshuwa anorema zveshuwa ndikunyepere ndo anorema kuti zvekunyepewa nana pasha kuti chazichorema haukosa. Uyo, ndamona. Irapo. Ah. Asi anogona kunge asitori munhu. Hanzi hakuna munhu akadaro. Hanzi shuwa mahwani munhu. Haa ndambutya ndamubhiga zveshuwa. Amana kana pai munhu akambokurosa eh, anoziva mativi ndajoza hamunoziva kuti kutaura kuti munhu akanyanya hazviitike zvekumhanya hazviitike zvekumhanya ya famba famba po famba famba. Ah, kanyanya. Yeah, mawambi. Aiwa. Ah. Ndatenda zvangu aiwa auya akanyanya uyu. Akanyanya. Hanzi hazvisi simba raMwari but moona kuti Mwari boys eh, vanhu ndoona hangu vanhu vachida kuti munhu akaita zvinhu zvinoshamisa stereki wotanga kuti harisi simba raMwari harisi simba raMwari mudhara Mwari vane simba mudhara Mwari akakwanisa kuti vana Daniel mugomba reshumba mudhara havana kudyiwa mudhara mozotaura zvakalimpopa Mwari vane simba boys eh, aona risi simba raMwari zvatizoziva hedu kana kuti chii but Mwari vari kumusoro kudenga uko eh, vane simba rakanyanya kuti vanokwanisa kuita sei kuzviita zvinhu izvi zvandika saka ndozvakada ndikuote sei ndikuratidze zvangu kuti ah, mama havasi bho avo eh, vakanyanya vatori kumberi. Ah, mawamba havakurosa havakurosa kana makarwe haana kumbovabata kana chii right ndozvinoitika manje muupenyu eh, sometimes eh, nguva yamunochifunga kuti maybe munhu anogona kuti unosangana nehora haisiyo nguva yanosangana nehora Mwari anenge achimuchengeta. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa paZim Reality ITV pandinongwavha ngwavha malatest pandinongwavha ngwavha nyaya dzinenge dzichipisa. Thank you.